macatholic bishops aya manje amuziva kuti anotemba aiwa negovernment yaED Mnangagwa vanovimba navo vachiti vakomana ava kana takuda kuita kunamata kwedu kana mabreakfast meetings ndo vakomana tinoya tichinamata navo tichiita sei zvamungoziva kuti ED Mnangagwa nereligion havasiyani. Panapa toona kuti matables ochizotena manje. Sanapinda masviko abuda nyingwa panapa muthe mira masvingo noti subscribe or like or turn on the bell icon. Tienda pende paonera vachiti Zimbabweans should be free to demonstrate at the SADC summit that takes place in Harare next week. The country's 7 Catholic bishops have said this is not only because it is their constitutional right to do so, but it's all democracies. International platforms are legitimate places for people to raise their grievances. They condemned heightened human rights abuses by ZANU-PF and said more responsible government is expected from leaders. Rochitko chatiri kuona panapa kuti aiwa machurches abva apindira akati aiwa ED Mnangagwa azofanira kurambidza vanhu kuti vapetitione vaproteste, vanhu ngavapinde mumastreets nokuti iconstitutional right yavo, vanhu ngavazviratidzire kunyange zvavo vachitya kuti aiwa tinganyadziwa pamberi pemaleaders vainzi vedu aiwa vangazofunga otherwise kana kuti vakazobvisa uchairmanship panyika yeZimbabwe, but vari kuvatora their stance vachiti aiwa musarambidza vanhu ngavapinde. Todzai mafungiro iyi muri kudii pamusoro pechitiko ichi, aiwa chikudwa nemunhu wese. Pinai comment section medu, musanga no subscribe or like, turn on the bell icon.